Akauyawo pamba pangu muna March kuma 9 kuseni akasvika zvikanzi Musoro wenyaya yamakwirira pasamoni makwirira dare ndotanga kutaura iyo. Vari kundinanga huroyi vanoti ndine gondwa ndinoaita gondwa. Manzwa amai muti amai ava vanogondwa muri kuvananga huroyi. Hongu ndakataura. Eh? Hongu ndakataura. Kataura. Eh. Saka vanogondwa here? Ndaizviona. Aizviona pai? Uope. Eh. Makarota mimi fesi yangu ini moti ndinogondwa. Natotsanangura izvi mafambiro azvaiita. Maonero amaiita vachiuya kuhope kwacho. Natotsanangura tichinyatsonzwisisa kuti Ini ndingati pandakangotanga kuparadzana nemuzukuru wavo tichiita rambana ndo pandakatanga kusangana nezvinhu izvi ndokubva ini ndavavinga ndikati Zvaiitika sei? Ndaivingwa nemunhu. Ah, ndofunga ndatotumirwa vanhu vakangosiyana siyana. Vechirume. Eh. Saka ava murume here? Aiwa havasi. Sei makazovati? Ini ndakaenda kundovaudza nekuti ndakanga ndichiona ivo. Hamtona ivo varivo vari kurara. Vachirara pamusoro pakuiva. Eh. Saka ini ndakaenda handina kuziva kuti ndiri kupuma handakangondobvunzawo handaziva kuti ndopuma munhu. Makabvunza muchiti kudii? Ndakabvunza kuti gogo inini baba apa ndiri kukuonai usiku wega wega. Vachiitei? Muchindiita gondo. Au, mukadzi kauri. Au. Awaichinja kuita murume pachizezvinotogonza wachuri zvakaita isusu varume unotsvaga mushonga wekuti kana ndichikuda maningi iwewe usiku ndikuda kuzokushandisa usingambozvizivi ndikaona futi kuti apo amai ava mukaradzi ndoenda futi ikoko ndichiita izvo manje ndozotobvunza kuti ava vaiita sei wainzwa sei handiti kana murume ari pamusoro pavo vanonzwa zvinoitika saka kuna amai wanzwa sei vari pamusoro pavo. Vaisanduka kuita murume here? Muchidimbu tiri kutaura kuti taura hope dzako marotero ndakaona munhu achiuya kwandiri akadai ndozvatiri kuti utaure. Eh, ini ndaiona munhu achiuya asina kupfeka kwandiri. Ari murume. Ari murume ndatanga kutomboona futi foto mufoni ndisina kupfeka. Saka amai ava vaichinja kuita murume kwavo kana vamwe vavo. Eh. Mati, ameni dzokeredzai mati makaona mufoni chii? Ndakatanga kuona foto rangu ndisina kupfeka ndokubva ndavabvunza gogo vakati eh ndini pamba pangu ndakagadzira pasina baba vangu. Kuona foto renyu Eh, mufoni yenyu. Aiwa ina handina hangu foni. Mufoni yayo. Ndakangozviona mufoni yayo ndikakuratidzwa. Na. Muhope. Aiwa kuti muhope. Eh, straight Direct kutoona mufoni chaiyo. Ya. Mufoni yayo. Ah, munhu wacho haasi wemuno. Masvingo. Saka ndiye akakutora iwe. Amai, mushonga wenyu unoshanda sei? Ini handina mushonga wandinawo. Hamuna sei mushonga? Uchichinja kuita murume. Ah, handina kumbobvira ndataura nawo mashoko iwayo. Regai tivape mupurisa wedu. Sisi handi amai ava muzviita kwamuri. Eh. Mukubvuma. Mati. Mukubvuma kuti vakuzviita. Ini ndiri kubvuma nokuti ndiri kuvaona ava hazvisi kuchinja zvinhu zvacho. Ende pazvinoitika nguva zvinoitika zvinogona kuitika ndakafunira votanga kuseka kubva kwavo. Zvinhu zvichiitika votanga kuita sei? Kutosunga vanhu vachiseka kwavo. Eh, vakutoseka. Saka voseka. Vanhu vakanyarara ndokurubvawo. Kune kwati kusina kutaurwa vanonyara kuti ziya asi nguva zvinoitika ee. Ndobva ndatovanzwa. No, tinoda kuvapa mukana amai. Eh, saka toda kuti mufambe. Munodai. Aiwa handisi kuramba. Akaita nyaya iyo. Fambai nawo ndizvo. Naamai ava. Enda muudza hama dzenyu amai. Hanzvadzi yamai iri pane hanzvadzi. Hanzvadzi yacho iri kupi? Hanzvadzi yangu amai ava. Amai vai. Amai mwana wenyu ane gondwa. Ini tava nemuroora. Ari kupi? Une mwana ari pano. Alright. Saka amai mwana wenyu ane gondwa. Pamwe kunobatwa kumaprofita kana kuna ndokuti zvigadzirwe kuna amai. Kana vasina vana mudare muno munowakuiswa zvinhu vane gondwa ndizvozvo. Saka ndozvatinongosadza kuti amai vane gondwa ngavafambe vachenurwe. Kana vabatwa vanoripa mwana uyu. Tovaripisa muno haridi mashiripiti. Imhosva. Kana vasina kubatwa tovachaja. Atovachaja nekuti vananga munhu uroyi. Saka vanga vakuenda zviziva zvese mari pakeji dzese. Taurirana kama. Sisi. Alright. Musi wa 15 upa wauya nemaresults. Saka usaende woga. Kuti vamwe mupurisa. Uyo achinyora, uyo achinyora. Handizvozvo? Mazvita. Mobuda panze mangongana. Muri pamwe chete muchiwirirana.